vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini ndinoita zvekurapa, ndichiuya pano handina kuuya kuzotsvakawo macustomers. Zvekare musazoshare namba dzangu, but ndangouyawo kuti ndinge ndichingodzidzisawo vana veZimbabwe ndichivaudza kuti zvechokwadi chivanhu chiriko, ende chivanhu kunyange tikada kuchirasa, kunyange ukaenda kumhiri kwemakungwa, kunyange ukaenda kupi, chivanhu chako chinototi chinge chichikutevera. Ndinoziva kuti vanhu vazhinji kana tikagara tanamata tinobva tazoti chivanhu chedu chakashata, asi zvinowanzokuitika ndezvekuti kunyange ukati chakashata, asi kana kuri kunzi mudzimu yako kana ikagara yadembura mbereko, ndipo pauchazoziva kuti chivanhu chiriko. Nekuti ndakasangana nevanhu vainge vachizviudza kuti ivo vanozviita vanhu vanonamata, vaizviudza kuti kunyange vakabata munhu musoro, munhu anototi ange achipora, asi musi unozongoti vekwako vari muvhu kana vakangoti no nada pachiputukezi, zveshuwa unodzoka kuchivanhu. Mukomanashi, ndinoita sekunge ndiri kuvhundutsira vanhu, asi inini ndichiuya pano ndangouya kuzongorangaridza vanhu kuti ngatisashorai chivanhu chedu, nekuda kwekuti kune vanhu vanoromba. Ende hongu zvakanaka zvamuri kuita zvekupota muchiexposa masecrets evanhu avo vanoita zvekuromba, asi kana ukanzi waenda kunobatsirwa kuchivanhu hazvireve kuti warombeswa, kwete. Dziriko n'anga dzinoita zvekurombesa, zvekare dziriko n'anga zvekare dzinoita zvekutobatsira, zvekutoti unotobatsirwawo pachena. Vanhu vanofanira kungozvibvunza kuti ko makore ose awa atakararama sevanhu veganda dema tisingazivi kuti kune chinhu chinonzi murungu, ko taigonamata aniko uye taigorarama sei? Uye madzimai edu awa aiti kana nguva yavo yekuti ange achinobatsirwa, ko handiti vaibatsirwa nananyamukuta here? Saka muzuva ranhasi kana tikati vananyamukuta vakashata, vananyamukuta vechibhoyi vakashata, zvinoreva kuti tinenge tichirevesa here? Zvekare kana kuri kunzi mukati chivanhu chakashata, ko why is it varungu pavakauya vakabva vatanga kutora miti yedu iyo yavaitibvunza kuti ko muti uyu unoshandeiko, isuwo nekusakwanisa kuziva kuti vanhu ava vainge vauya kuzotipamba pfungwa, tainge tichivaudza kuti muti uyu unorapa chakati, ivo vaibva vazotora miti iya vobva vazonogadzira miti iyoyo kuti inge ichizova mapiritsi awo atinova tichingonwa muzuva ranhasi. Ndati ndinge ndichingouyawo pano kuzodzidzisa veruzhinji panyaya iyi yevanhu vanogara vachingokomplaina kuti vanogara vachingorarwa nezvikwambo. Hongu zviriko zvekuti munhu unokwanisa kutoteketererwa zita rako zvekutoti uchitonozvarwa unenge uchitozivikanwa kuti iwewe chikwambo chako chichange chichizova mudzimai wako kana kuti chichazova chiri murume wako ndechipi. Izvozvo zviriko, hatirambi. Asi ndauya pano ndichingozama kudzidzisa vanhu kuti vanhu we ngatipatsanuranei. Pane musiyano wekuti chikwambo, zvekare pane musiyano nekuti spiritual husband. Kune mamwe aya avanoti maspiritual husband ava kungozanganiswa nevana vemazuva ano, vava kungoti as long as iri spiritual husband zvinoreva kuti ndiri mukadzi wechikwambo. Saka ndauya pano kuti ndinge ndichizopatsanura musiyano uripo pakati pemaspiritual husband. Inini spiritual husband yandiri kuda kutaura nezvayo muzuva ranhasi, spiritual husband iyi mukugadzirwa kwayo inogadzirwa sezvizvi. Spiritual husband inowanzokugadzirwa nemweya wemunhu anenge akafa. Mweya uyu wemunhu anenge akafa zvino anenge ava kungodzungaira ariko kumarinda uko, zvinenge zvisinei kuti munhu uyu anenge akafa anenge ari munhukadzi kana kuti munhurume. Zvino kune vaya vanoitawo zvekurombesa, vanozoti kana vaenda kumakuva kuya vanobva vadana mhepo dziya dzinenge dzichingotendererako kumarinda, then mhepo dziya dzinobva dzazouya vobva vatogara pasi voita matare avo. Saka vanobva vatotaurirana, muchirungu vanobva vati
kuti vanonegotiate terms and condition. Zvino vaya vana godobori vanoita zvekurombesa vanozoti kana vawirirana terms and conditions ndipo pavanobva vazotora mweya wemunhu uya vobva vazomuisa mudende kwenguva iyo yavanenge vakawirirana kuti uchagara uri mudende rangu umu uchindibatsira kurapa vanhu zvekare, uchindibatsira kurombesa, kupa mari chaiyo. Zvino nguva yekuti kana yazokwana iya yavanenge vakataurirana kuti awa ndiwo terms and conditions, kana nguva yacho yakwana, godobori uya anozoti iwewe chibva mudzinza rangu sawira, nekuti nguva iya yatakawirirana kuti ndiyo nguva yatichange tichizoshandidzana, nguva yacho chiona kuti yakwana. Ndinokumbirawo kuti sawira chidzokera kumarinda uko kwandakakutora muripo wako uyu. Then mweya uya zvaunozoita ndezvekuti sezvo uri mweya wekuti unenge wajairawo kurarama uri mukati medzinza, iwo unobva wazokumbira angava ari godobori kana uyo anoshinya, obva ati sawira tarira uone kuti ndakashandidzana newe. Dzimwe nguva unenge watoshandidzana nagodobori uya kana 30 years or more years, obva wati chiregedza kundidzinga mudzinza rako, nekuti tarira uone kuti ndanga ndajairawo kurarama ndiine vanhu vekuti vanopotawo vachindibikira zvidoro, vanopotawo vachindipawo zvekuti ndinge ndichinwa apo pandinenge ndichinzwa ndiine nyota. Ndipo paya pekuti godobori anobva azoti aiwa zviri munzeve sawira wangu, iwewe neni takararamisana tikashandidzana kwemakore ose awa tisina kana kumboitirana chakashata, kana chigumbu newe sawira andina, asi kuti ndinge ndichizongoramba ndichikuchengetedza mudzinza rekwangu hazvigoneki, nekuti mangwana unozopanduka, unozosara uchipandukira vana vangu, zvekare ukazopandukira vazukuru vangu, nekuti inini ndini ndinoziva miko yedu yatakataurirana, iwawo terms and conditions. Zvadaro godobori vanozoita zvekare mamwe terms and conditions sematauriro avanoita mazuva ano. Vanozoti kana vagadzira mamwe terms and conditions vobva vazowirirana kuti kana pakazouya umwe munhu, kana kuri kunzi kana ari munhu rume, kune vaya vanhurume vasingadi kupfurwa nemadress, vaya vanoenda vachinotora mishonga yekuti kana akangotarisana nemukadzi mumaziso, mukadzi uya ange achizonzwa kumuda murume iyeye. Zvekare kune vakadzi vaya vanoita zvechipfambe, vaya vanenge vaneta nekuitwa masmall house, vanenge vava kuti murume uyu ndamuda, ndada kuti ange achizova murume wangu, uye ndafunga kuti ndinge ndichizodhiritsa amai guru. Saka vanobva vazoenda vachinotsvaka mishonga iya yakaitwa sana mudiwa. Zvino mushonga uyu unonzi mudiwa kazhinji kacho unenge uine mhepo kuseri kwayo. Saka sekuru vaya kana kuti godobori vaya vanga vari mbuya kana ani zvake vaya vanenge vakashinhiwa, iwewe paunozouya mudare ravo uchiti uri kudawo mushonga wekuti unge uchidiwa nemudiwa wako, ndipo pavanobva vazosimudza mhepo iya inobva yazouya kwauri ichipinda mudzinza rekwenyu yakawanda, inenge yakawanda kuseri kwegwenzi iro raunenge wapiwa. Zvino unozoti kana waenda paya paunozotanga kusangana nevanhu vaya vaunenge uchidanana navo, umwe neumwe anenge achikamura pamhepo iyoyo, nekuti mhepo iyi inenge ichizviudza kuti zvandatokwanisawo kupinda mumadzinza handichadi kudzokera kumarinda. Saka umwe neumwe waunenge uchisangana naye unenge uchimutapurira mhepo iyi, sematapurirwo anoitwa zvirwere zvepabonde, ndokutapurira kwaunenge uchiita avo mapartners ako aunenge uchisangana nawo pabonde. Zvino ndipo paya pekuzoti unozoti kana ukazofunga wozotanga kuona kuti asi ndakati ndisati ndadanana nemunhu wangu uyu wandiri kudanana naye ndainge ndiri munhu ainge aine laki rake, obva wazotanga kuzvibvunza kuti zvino chii chakazoitika. Obva watanga kuona kuti pandakatanga kudanana nemunhu uya ndipo pandakabva ndazotanga kuita munyama. Zvinoreva kuti munhu uya anenge akakutapurira mhepo iyo yakauya muupenyu hwake yakawanda segwenzi. Saka vanhu vazhinji nyaya iyi yemaspiritual husband havainzwisisi. Zvino mhepo iyi iyo zvainozoita ndezvekuti iyo kana yava muupenyu hwako inenge yava kungodawo kungosangana nemurume, kana kuri kunzi iwewe uri munhurume, kana wakaenda kunopiwa gwenzi rinenge riine mhepo yechimunhukadzi inenge yakawanda kuseri kwayo. Mhepo iyoyo inobva yati iwewe ndiwe watova murume wangu kusvika uchinofa. Iwewe uchifa inobva yazozvisarudzira zvekare umwe zvekare, ichingoramba ichingorarama iri munyika
upenyu nekuti inenge isingadi kudzokera kugwenga kumarinda uko kwayakatorwa nagodobori uya wekushiniwa. Saka vanhu vanofanira kuti vange vachinzwisisa, vachipatsanura kuti apo pacho pandakazotanga kuita hope, ndichitanga kurota hope dzekuti ndakatanga kurota ndichisangana angava ari munhukadzi nemunhukadzi kuhope kwangu kana kusangana nemunhurume, iwawo kama spiritual husband munofanira kudzidzira kupatsanura. Wobva waziva kuti mudzi wematambudziko angu uri kumbobva pai, musangomhanyirira kuti chikwambo. Kana chiri chikwambo chinenge chitori chikwambo chemudzinza chinoteverera vanasikana vemudzinza kana kuti vanakomana vemudzinza. Saka unofanira kudzidzira kupatsanura mumarelationships ako. Unofanira kudzidzira kuziva kuti kana wapinda murelationship wobva watanga kuteerera zvekare nekugara uchingorangarira hope dzose dzaunenge uchirota, zvose zvaunenge uchizama kuudzwa kuhope, ozama kuti unge uchizvirangarira nekuti ndizvo zvinozokuudza everything about munhu uyo waunenge wava kufambidzana naye. Kana ukagara watanga kusangana nemunyama, ziva kuti kune mhepo iri kumashure kwemunhu uyo wauri kusangana naye, ende mhepo iyoyo inokwanisa kuzotokukanganisira chiraramo chako. Ndizvo zvandangoti ndinge ndichingokupaiwo mukomanashi kuti munge muchizongopakurirawo vedare renyu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru vakati ivo pasocial media, aiwa avapo pasocial media kuti vange vachibatsira vanhu, asi vakangoti I am here to share my own story. So ndo nyaya yavo iyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti munge muchisheyawo secret yangu, zvimwe kuda ndinokwanisawo kuzonzwawo zviri nani, but pari zvino mukoma my heart is filled with regret. Ndinoregreta zvandakaita apo pandainge ndichiri kuchikoro, because as for now that I am married, ndava kuona kuti zvava kunyanyisa kundiaffecta. Kuchikoro mukoma ndaigona kubva ndiri kuprimary kuzosvika ndichizonyora form 4 yangu, ndaiva munhu wekuti ndaigonesesa, but ndakazoti ndava form 4 ndipo pandakabva ndazobatira pamuviri pekuti pakaramba kubva. Kumashure kwese uko mukoma ndainge ndakabvisa nhumbu a lot. Inini mukoma ndakaitwa prefect apo pandainge ndiri form 2 yet pachikoro pedu kuti unge uchizotonze prefect unge watova mu form 3, but ndakagara ndaitwa prefect. Ndakazoti ndanopinda mu form 3 at that time ndakazoti ndichinoitwa vice head girl already mukoma ndainge ndatova nepamuviri. Pa first time I was already pregnant, ndokubva ndabvisa zvikare nhumbu iyoyo mukoma. Ndakatanga ndichadanana neumwe combi driver uyu ndakatanga kudanana naye apo pandainge ndiri form 1. Saka ndichinodanana naye iye akabva andimanikidza kuti ange achirara neni, zvikanzi wandidya mari yangu, ndiye ainge ari mukomana wangu wekutanga. Ndakangorara naye ka1 mukoma, ndikabva ndatoona kuti ndainge ndava kusafila ball, ndokubva ndadzokera kwaari ndikati ndiri kungogara ndichingorutsa, musoro wangu uri kungogara uchingotema, I don't know what to do. Then iye akabva azviziva kuti ndainge ndabatira pamuviri, but haana kuda kundiudza kuti izvo zvainge zvaitika kwandiri kubatira pamuviri. Saka iye akabva andipa mapiritsi, akati andipa mapiritsi kudaro neumwe mushonga waakandipa. Now I know kuti akandipa guchu mukoma. Ndakarutsa, but at the same time ndakabva ndazotanga kubleeda. Ndakableeda zvisingaiti mukoma, ndo kwainge kuri kutobva nhumbu ikoko, ndo nhumbu yekutanga iyo yandakabvisa. From there on ndakazongoramba ndichingobatira pamuviri. Ndaiti kana ndikangobatira pamuviri ndobva ndangotsvaka mishonga yekuti ndinge ndichinwa. Kana ndanwa mishonga iya then ndobva ndangobvisa nhumbu. Ndakazviita mukoma for a very long time ndichingobvisa nhumbu, zvekuti by the time yandakazopinda mumarriage ndaitova ndiine doubt yekuti kuti inini ndingakwanisa kuzozvarawo here inini, but anyway Mwari vakazongoita kuda kwavo. Right now zvangu ndine vana vangu vaviri. So ndakazoti ndava muform 4 apo pandakazobatira pamuviri, nhumbu iyo yakaramba
yakaramba kubva. Ndakazama zvose zvandainge ndichigona kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyoyo mukoma, but yakaramba kubva. Then murume wandigere naye ndiye wandakazongoti ndiwe wandipa pamoveri, but I was not even sure kuti nhumbu yacho yainge iri yake here kana kuti yainge isiri yake. Iye akabva azongonditorawo nezera randainge ndiinaro, akangotyawo kuti kana ndikarambira mwana uyu ndinokwanisa kuzosungiswa nevabereki vake. Ndipo pandakabva ndazoroorwa, but ndikabva ndazomuzvarira zvekare mwana wandiri very sure kuti uyu mwana uyu mwana wake. Zvino mukoma, nyaya yazondiunza pano mukoma ndiye kuti it was last year patainge tichienda kumusha. Handidi hangu kutaura mwedzi wacho patakaenda kumusha mukoma. Takati tiri munzira tichifamba, so vana vainge vatogara vaenda zvavo kumusha, so isusu we were following behind. Murume akati achidriva motikari, inini ndainge ndakabatwa nehope, saka ndakati ndamuka. I was feeling thirsty. Usually kana tichidriva cooler box redu tinenge takaisa kuback seat, tiri vanhu vekuti hatihaikisi vanhu, hatitakuri vanhu because zvinhu zvedu zvakarongeka. Zvino mukoma, ndakati ndamuka ndichinzwa nyota, saka ndakangoita zvekungotsvanzvadzira ndichitsvaka cooler box. Ndakati ndatsvanzvadzira kudaro mukoma, ndakabva ndakabata gumbo rekamwana kacheche. Ndakavhunduka mukoma zvekuti murume akatomboita sekunge achabuda muroad, akanditi ko chii chaitika. I then lied to him kuti ndainge ndanzwa sekunge ndainge ndabata nyoka. Akabva amisa motikari. We looked everywhere and we didn't even see anything. Takazokondinya nerwendo rwedu mukoma. Apa ndainge ndava kungonzwa kuti ana yangu yainge isisina kugadzikana. Zvinhu izvi it happened again. This was patainge tatosvika kumusha. Paipai pandakati ndainge ndangokanganwa. We were just driving late at night. It was me and my husband mukoma. Ndakati ndichingocheuka, pane chinhu chakangonditi cheuka. Ndakacheuka mukoma, ndokubva ndatoona kamwana kainge kakatorepewa mufleece. Kamwana aka kakanditarisa kakati mama. Then that vision ndokubva yatongo disappear just like that. Ndakashaya kuti ndoridza mhere ndoita sei mukoma. Ndakabva ndangotanga kuchema. My husband didn't even see anything. Ndakangotarisa kuside, so ndokubva ndangozendama pa window remotikari. Ndakazendama kudaro murume achidriver. Then I started crying. Iye haana kana chaakamboona murume wangu. Zvinhu izvi it happened to me twice. Pandakanzwa kuti ndabata kakumbo kemwana kacheche, zvekare nekuzongonzwa something that told me kuti cheuka uone. Pandakazocheuka kuback seat, ndikabva ndazoona kamwana kainge kakatoputirwa mufleece yacho yainge iri yeblue netwetwe tumababy blankets. Kababy blanket aka kainge katori nekateddy bear pamusoro. The design kainge kari kababy blanket kegrey, kainge kane mupendero webrown and white. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, zvakangoma. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, pakaipa. Kana wanga uri iwewe wasangana nezvinhu zvakadaro, unoita sei? Do you tell your husband? Ndakati kovaudzei kamukoma kuti ndo zvamakasangana nazvo. Vakati vahanzvadzi kutanga kutaura izvezvizvi, kutanga kuudza murume wangu kuti ndakatanga kudanana nevakomana when I was that young. Ndinotonzwa ndichitya. Apa vahanzvadzi vedu vakati ivo hanzi murume wangu ndakamuudza kuti ndakabatwa nasekuru, and he just felt sorry for me even by the time yandakamuudza kuti I am pregnant. Akabva angonditora achitofunga kuti he was rescuing me, yet aitotora zvake musikana wemadhiri. But please let us speak with her because very depressed. Hanzi murume wangu iye haadi kuti ndinge ndichishanda. I am stay at home mom, but vana vose vari kuzimu. Tinogara apartment iyi apartment yekuti ndinenge ndiri ndega upstairs throughout the day. Most of the guys vanogara pacomplex pedu vanoshanda, vanenge vane mamaids avo. Mamaids ndiwo anenge aripo throughout the day. Handisisina kana peace of mind most of the times. Hanzi ndinongogara panze, ndinozodzoka mumba kana ndava kuona kuti time dzafamba zviya zvekuti I have to cook. But dzimwe nguva hanzi ndinotongogara pane kamwe kapashio
ndinongogara ipapo ndichibika zvekuti ndinenge ndichingoenda mukitchen ndichinobika ndodzoka panze. Kana poto yava kutsva ndoenda mukitchen ndonobika. Hanzi I used to bath several times a day, but now ndinongogeza kana murume auya ndinogeza naye. Kana aripo pamba ndinenge ndakati kwati kwati naye because ndinotya. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngativabatsirewo mucomment section. Hausi upenyu hunonakidza. It is a sad story. Please let us help here in the comment section.